Tytie akuitira tsvina mumba. Guys, zvakaoma shu. Asi topinda muchembe ngoboko wavatati achita tsvina. So guys, this is welcome to my page. This is a girl no pain guys. Akukudzai nyaya Tytie ndakanzwa guys. Yekuti Tytie akuitira tsvina pai Kumashops in Cape Town. Akuti kana akunzwa popo, akumanya mu Cape Town in town. Akatofodza sungu. Nenyaya yekuitira tsvina mu Cape Town. Zvakaoma. So, zvikunzi kubaba akaenda kunambuya chihoro paipa. Vakampa mutemo wekuti kana ndauramba uchita mari, mhiko. Akanzi kana ndauramba uchita mari, uchapota uchinoita usingaitire tsvina mumba, uchaitira tsvina kumashops. Because kumashops kunoita se kunoungana vanhu vakawanda. Saka kungana kunoita vanhu vakawanda ndokuita mari yakawanda kwaunongoita se uchiita. Sure. Imagine, just because of money munhu akunzi aende kunoitira tsvina kumashops. Chifunga kuti musi achapreswa, but andozati hakuna musi mhiko, hakuna musi usingazobrekwe mhiko. Guys, zvakaoma munoziya. Saka ari kupota achiti kana kuti akanzwa tsvina makuseni, ari kuenda kumashops. Akanzwa tsvina masikati, ari kuenda kumashops. Akanzwa tsvina manheru, ari kuenda kumashops. Guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. This is a girl no pain. Usakanga nombaya ka plus sign button, ukanga ubaya futhi notification button. Ndikungudze nyaya dzekutrenda ndikupisa ma streets. Andiwandise zvinonzonurwa. Uya pano pa page pangu tikubatsire tikuudza. Atisozokanga nokubaya subscription button. Saka ndadaro guys. Saka zvikunzi Tytie ega ndiyafanana namashops. Kika asikufanira kuenda kumashops. Kika ari kuitira tsvina mumba, Tytie achitira tsvina kumashops. Saka mhiko iyi manje yazovabatirira panyaya yekuti pari kunoita tsvina akabatwa nemunhu kumashops. Saka akazobatwa mumwe musi iye Tytie ari kumashops achita tsvina. Yo, imagine munhu kubatwa kumashops achita tsvina. Abatwa akambotraya kumbononayazana nekumbotraya kunotaura nagogo chihoro kuti gogo ndokumbirawo mungondichinjirawo. Sinzi zvana gogo uchiri kuda mari yakinotaura kuti mutonga. Gogo akati uchiri kuda mari here kana kuti wakuda kuti kuda kutonditonga. Asi munhu achida mari guys haana kana solution zvekuita kana anything. Akatoti ndoda ndikuda mari. Saka nekuda kwaari kuita mari akutongoita ande tsvina kumashops. Zvekuti achabatwa here kana kuti asabatwa. Achatonyara ende achatotsiurike. Amheni atova mombe yemashanga. Achanzwa atova ndege yemashanga. Haachatomboteveri. Kwana murume mukuru anoitira tsvina kumashops. Kuti unosvika kugomera pakati pemashops apa. Kana ari manheru kuti asaonekwe. Yo, vasikana nevakomana kuromba kwakaipa. Ye gogo chihoro, ye chichi. Ona izvo zvakukonzeresa kunoita tsvina pupu kumashops. Ameno toona kuti vanhu vangada kuitwa vanhu vababa. Mwari ke ndoziva kuti nhumbu handingambovapi. Mwari angapawo vanhu nhumbu vanoitira tsvina kumashops. It's very bad guys. Saka nyaya chona yakazobatwa kuti since achiitira tsvina kumashops ndozvinomupa mari musakangana. Because vane vachungana vanhu thousands of people. Handi makanzi kagogo chihoro hakuna mhiko dzinopihwa chichi. Hakuna kamhiko asi unongonziitira tsvina kumashops. Unofunga kuti kuitira tsvina kumashops is an easy thing. Kupresa uri kana kukapreswa netsvina usiri kudhuze nemashops uri kumusha. Unomawana kupi mashops kumusha? Unomawanepi? Yezvino nyika yese makamhanya kunotanga kufonera gogo chihoro. Nyika dzese vanhu vese muchiti zvinhu zvemahara. Chamahara mushana. Chamahara ndo unonzi mushana. Saka ndotokuudza guys kuromba kwakashata. Musanorombe please. Guys, don't forget to subscribe button. Saka guys, even my neighbors, vanana so kutotika ndisikoka sugara vega kachiza target gariti gamboza ni vesa kutotikogara nana kutotikogara na Tytie. Ine guys ndakada kugara nini nakaromba ndiani. Kokangomuka kadzipa uru kana kuti kokangomuka kasvinwa uru. Guys apana chena mbogara na vanhu veve. Ndosaka mukononge mukutofara muchivachiva muchiti vanhu vari kuzviitira zvinhu zvavo. Vakanyanya zvinyanyiso chichi. Apa tomborina guys apana zvautomboita. Vari kutotya vanhu vakaramba vapepe vari kugara pepe. Kana muridzi wemba kati nachagarepo. Achinzwa vanhu vakutosvika kugara papepe because ivo vangada kugara vanhu vasingaite tsvina mutoileti. Amana kwakamga kakura kana uda kugara nemunhu akaromba azviiti. Saka isu tinovachiva chiti vanhu zvinyanyiswa vanhu vari kuzviita achichi. Kana vhidhiyo ramakaona rero achitira tsvina mutoileti guys. Asatoda tsvina musikadya machipsi ndo pakatogarirawo pachemba anogarira kupi pachemba. Akana nemiwo
Anogarira pachemba kupi ndopakatona mukanogara pachemba guys. So guys, ndozvine zvikuitika nani naTytie naKiki kuti vakupota tinoitira china kumaraini kumba kwevanhu nakuti maraini kumashops kana akaenda kumaraini vamwe vakapreswa ndikopinda chita weti at least akanzwira dzidzi imagine ndi akanzi neweti yacho ndaenda kumaraini apa weti inoita kana ka 10 per day. So guys, ndoni yacho neri kuitika ndozviri zvikuitika mumastreets. For more information munova muchidzoka papeji yatina nambuya tikubatsiri guys. Pano tinokudza nyaya dzinotrenda, nyaya dzinopisa vanhu vanonoitira mweya, vanoitira china kunze tisi tinawo. Thank you guys for watching. Don't forget to buy a subscription button and the notification button so that I'll keep on updating you more.